Comrade Mutsvangwa, tinofanira kuita tichinyarana mukoma wangu. Imimi munofanira kuitawo futi muchinyara. Musangoramba muita sokuti imi hamuna kuenda kuchikoro. Makaenda kuchikoro. Matiudza kuti president vakanga vaenda kuRussia. Because Russia inyika yatakambobatsirwa nayo nezvombo. Ikatrena vanhu kuti tirwe. But now taakuendera business, especially diamonds. Mukataura kuti kuBelarusi vakaenda kunotsvaka farming equipment. Baba musadaro. Iwe mukomana usadaro iwe. Ndati kugara nhaka uona dzevamwe. Tina Comrade Traore kana kuti President Traore vokuBurkina Faso. Vakagara pachigaro. Vane 2 years vagara pachigaro. Ndokubva vadzinga vanhu vaitovamo vese vakadzingwa kuna France kupi vakati handidi handina chandoita chokuita neEurope because zvandinazvo zvakakwana. But it was only last month pavaka-announce kuti vakutobatsira nyika dzomuAfrica dzinokwana kuita 5 including Nigeria. Vari kuibatsira nechikafu. Havana kuenda kuBelarusi, havana kuenda kuFrance, their former colony, havana kuenda kuEurope, havana kwavakaenda. Vari muno, vakagara munyika mavo. He managed to do farming yakutosupplyyawo dzimwe nyika dzomuno muAfrica. Ndo maneighbors edu aya. Maitofanira kuenda kuko kuna Traore kuti mundonzwa kuti makazviita sei pakuenda muchinobhururuka muchienda kuFrance kwese uko muchitopedza mari. Hazvina zvinenge zvichireva zviya mukoma. Musafa muchitaura izvo mutodadirira apa, munotonyadzisa kana nyika dzimwe nyika dzitokunzwai, munonyadzisa. Mining equipment yokuti nguva yamakagara pachigaro for all those years yamaizokonewa kugadzira chii. Kwekwe yaipupira nesimbi kwekwe. Zimasco yakanga isingaiti, Zisco Steel yakanga isingaiti. Nhasi muri kuenda kunotsvaka mining equipment kuBelarusi. Kobva ipapo mobva ipapo zvotransportwa zvichiteerera makungwa zvichiuya kuno. Mugopa vanhu vangani nokuomera kwamakaita nokunyima kwamunoita ikoko manyimira amunenge muita. Munopa vanhu vangani neequipment yamunotaura imi yokunonotorwa kuBelarusi. Belarusi yacho inorimei imi vakomana imika imi. Imi varume imika imi. Chimbopai vamwe chimuti ichi chiri kukukurirai zvachose. Because kana muchishama muromo wenyu zasi nokumusoro kuti munoenda kuBelarusi mukoma kundotora mining equipment yekuita sei muno muZimbabwe hamuna simbi muno. Kuno kunonzi kukonewa kunorwadza kumana musadaro kuma. Aiwa musarwadzisa nyika yenyu kudaro kuma. Nzira idzi nyika yenyu tisine varidzi vayo. Tisu varidzi vayo mazvinzwa. Tisu venove nyika ineyi. Mutinzwirei tsitsi. Hamugoni kuenda kuRussia kunotsvaka zvemining. Vana Traore vari kungozvirova munyika mavo imomo. Endo katarisa zvimaminerals zvana Traore nezvatinazvo isusu. Tine maminerals anotyisa munomu. Okuti kana dei maigona kumaneja muine njere dzinopinza chaidzo. Musina njere dzokungofunga kungochengetedza ZANU-PF, musingachengetedzi nyika yakagarwa makagara ZANU-PF yacho. Mungadai izvezvi tiri kure. Muri kutaura zvokuti development yokuti pakakonewa kuvakwa chiuyu chembudzi icho, flyover chembudzi icho makachikonewa. Izvo chiri kuda kundokomishenwa chisina kupera. Motaura kuti mai chichada kuanaunza kuvaka town nyuwani. Imi muri vana vadiki. Musadaro imi vakomana imi. Motaura kuti kana ukange uchiinda uchifamba nomudenga ndopaona maorange ari kurimwa muno muZimbabwe. Maorange eblack anobuda eblack aya akasiyiwa nevarungu iwayo pane amakazombodyara. Munodirei kutiite zvekuona achifamba nomudenga? Ndobva tokwira ndege dzokwira zvikopokopo tindoona mamengo anorimwa vanhu vachifamba nomudenga. Imi mukuru imi muchita ndimi speaker wenyika inoyi. Zvimwe zvenyu tangai marongedza pasi moona zvinhu zvisingashoresi.
hakuna chinhu chokuti kana nechana chidiki chinongonzwawo chine njere chinotongoonawo kuti zviri kutaurwa ndezvekunyepa, dzinongova propaganda idzi. Muchinyepa zvinhu zvakadaro zvokuti murume mukuru wakaita sapurezidendi wakanga wachizoendako iwo ndo vefarming here baba havasiwo basa ravo iroro. Vakanga vachifanira kutuma minista anoona nezvazvo, ndiye anoziva kuti unondotaurei achiita nezvei. Munondiudza kuti vakaita zvese izvozvo kumining ndo variko, vondotaura nezvemining vari kurussia, vobvako voenda kubelarusi vondotaura nezvefarming vari kubelarusi. Zvinhu zvese zvinofanira kuitwa nemaministers azvo, ivo vagere muofisi umo vongozobvunza kuti ko iwe patakakupa mari yokuenda kubelarusi wakandouya nei, chii chawakaita, wakabudisei. Inga iwo ndakavanza vachitaura paconference yavakaita nemimi vana Mutsvangwa vari kufamu kwavo kukwekweku, vachitaura kuti mukomana wavaireva zita rake kuti ini kana ndikanzwa kuti kuno munhu aproducer 10 tons per hectare dzinodarika angu andinoita ini, ndinotuma mukomana ndakanganwa zita rake kuti aende, kana kuri kuSouth Africa nditomutuma kuti enda undoona kuti vanozviita sei, wouya uchindiudza kuti vakazviita sei, ndokupa mari toita saizvozvo. Muri kunzwa njere dzavo. Kana vachitonga musha wavo vanogona kutonga zvakanaka chaizvo zvokuti unotogutsirira musoro. But yezvinoi kana vakutonga isu vanoona sokuti tiri zvimakwerevezhe nemakarwe nemakudo omusango, vanoda kutanga kuti bhata kumeso vachitaura kuti maenda kuBelarusi kundotsvaka mining equipment hamugoni kugadzira mining equipment. Chinhu chamaitofanira kuita kumutsa macompanies anogadzira mining equipment, because zvese tinazvo, simbi dzacho tinadzo, plastic tinayo, zingi tinayo, whatever zvingadiwa tinazvo. Why going all the way kunosvika kuna Belarus kumutsvaka mining equipment? Imi mudhara imimi miitai zvimwe zvinhu muchiitawo sokuti munongo muchingoitawo muchitaridzawo kudzidza kwamakaita. Haikona kudaro so mukuru imi. Hamuoni kuti zvese zvitonyadzisa kutaura izvozvo? Munofunga muri kuudza vanhu vasingafungi here mukuru wangu? Kuno kwatiri kuna South Africa uku makambonza vachinzi vaenda kupi kwavakandoenda uko kwacho. South Africa inoproducer simbi kudarika Zimbabwe. South Africa inoproducer plastic kudarika Zimbabwe. South Africa inoproducer chii chatingada kuzono. Makadi kuya pa South Africa kuno makauya kuno kuzodzidzira kuti vari kuita sei. Muchinda kwese kuBelarus kutotambisa mari yedu muchipatara musina mishonga umu. Hamuna mishonga muzvipatara umu. Ene nyaya yacho kana mutaura pesi pamune mutaura tinozopedzisira tisina kuteerera maaudio enyu achipera, because nechinatsokuona kuti munongorova muchinongozvishaina nokungopronounza mavara zvakanaka, but hazvitipi chinhu mukuru. Taurai zvakanaka zvinoita kuti tinge tiri vana vanobatirana pamwe chete. Ngatibatiranei pamwe chete. Pamunonzwa achitaura kudai, we are not against you, but tiri kuda kukuonesai kuti pamuri kukonewa ndepapa zvokuti tachitoda kutotarisira kuti pamuri kutaura press conference yenyu iyoyo, imi mutongobuda muchiti ndakanzwawo chimwe chikudo pasocial media ichitaura zvokuti nezvokuti, ndo vanhu vasingazivi nyika yaiwo nokuti sita pakati kwete kuti muchazonzwa toanaunza kuti toda kuvaka matowns, tichazoda kudai. Hapana chamati matanga how many years makagara pachigaro. Uyo tati ane 2 years uyo mfana wokuBurkina Faso, and is very younger than you by far, otherwise anotopinda muruviri kwamuri waMutsvangwa, but anokukurirai kufunga. And kana moudzwa nevamwe vanoda kukuadvise kuti itai makadai, hamudi vanhu vane njere munyika menyu. Bata muchindorovana nyoka yemabhunu kwamuri kutumira zvigananda kuti zvindobata uko zvichiita zvisizvo kumunhu anenge aida kukuonesai zvinhu pamuri kukonewa nepamuri kugona. Hamudi. Asi hozvo tiri kupai muenzaniso mumwe wenyu anotonga semi, but iye ane 2 years. Imi tomboti alright, hamuna henyu makore akaverengwa mamwe ese aya aitongwa navaMugabe. Imi maane 7 years, 5 years ahead of president wokuBurkina Faso. But akugona kugadzira zvese munyika make achingovamo, haana kwaakambonokumbira. Kana kune imwe nyika iri kuAfrica ndiye akutopa dzimwe nyika madonations echikafu dzinenge dzine mapresident akapusa asingagoni kugadzira zvinhu zviri munyika mawo asi vainazvo, wakutopa.
mbaimbai tazvinzwa zvichinzi zvimwe zvinhu zvakubva kubhera zvamunotaura kuti chikafu tisu tinoprodusa chiri kupi chikafu chamamuchitaura kuti chinoprodusa chikafu chokuzoexporta chichibva pai chichirimwa nei imuchichaja mafamasi vachichajiwa mari inoita $27 per hectare $28 per hectare mafamasi acho anobuda sei instead imi munge muchitokurudzira mafamasi ari muno munyika medu muchiapa mvura yemahara muchizvirega vachizvitorera mvura yacho imimi muri kundoibika kupi kwamuri kuidyara imi muchizoiparadzira haisi here inongonaya mudenga mvura yefarming inonge ichizongoenda mumadhamu akavakwa naSmith madhamu acho haisiyo here mvura iyoyo inongoyerera murwizi why are you charging people mari iyoyo yakawanda kudaro kuti water levy mava naSmith here imi vakomana imi vaitichaja mitero yembwa chaiyo chaiyo mambo apapi imi hatisi kuda kuti murambe muchingoda kuita sokuti chimbotipindurai kuti maamhandu here imi varume imi kana maakuchaja mafamasi mari iyoyo saka farming yacho inobuda kupi hamusi kuona kuti you are crashing yourself muchitaura nhema dzamunotaura muchicrasha point yenyu nerweseri how can they grow up mafamasi acho imi muchivachaja mari yakaita sei vanewana kupi vakadiridzire vanotozorima paduku because nyaya yokurima mahectares akawanda inenge ichimujira mari yake iyo mari yacho kusina futi unewana kupi toda kuti mumbotiudza kuti fama wamuchazobata kuti